pauziva president ndo pandaitoda but problem yakangoitika vakangondorova nenyaya yechikoro. Pauziva president ndo pandaitoda but problem yakaitika ndeyekuti mama vakangondorova nenyaya yechikoro che. Why are people afraid of learning? I don't know. You understand? Yes. Think about Walter Magaya. It could have taken Walter Magaya 1 year to obtain an O-level certificate. 1 year of learning. As a dandiad, he couldn't take a shorter period of time. But as an adult, you can cover the whole O-level syllabus in 12 months and write a national exam. Even at 30, at 40, at 28, he could have done that. Look, Magaya has enough money to hire all the best O-level teachers in Harare to come to his house. Teach him geography from the comfort of his lounge. That was more difficult. It was easier for Magaya to lie that he is educated than for him to go to school. Vangeli. Yes, I'm. Azvishamise izvi zvimagaya achikutaurira kuti chikonzero asina 5 O levels vabereki vake vakashaya mari. All these years. Yeah. He could have driven a car to a far away rural district, a secondary school, where nobody knows him, and written his exam. If he was ashamed for people to see him coming out of Churchill Boys High after sitting for his English O-level examination at 38, he could have gone to a faraway district. Yes. Zviri nyore kufojera certificate pane kungoregister. Zvekuti dai zvisina kunge zvichida mapepa mukati, angadai akatoti ndine miracle O-level. A man like that can come up with all such kind of nonsense. I have a miracle O-level certificate. It's possible. Remember, Agambo Nelipiste. Ladies and gentlemen, I just thought let me do this other bonus video. After I watched a video by our beloved Apostle Talent Father Chiwenga, saying that Prophet Magaya had enough time. You're going down because it's very easy. Kutovaka stadium kunotonetsa than kuenda wongoti gore rinori ndikumbo dauti ma O level angoite se akwane vaigona kuenda kuchikoro chiri deep down Zaka, and then you would go and study, and it really makes sense. Vaigona kutoita O level zvikatobuda kana kutsvaga a private tutor. Kune maticha ekuti akakudzidzisa nyange usingakuoneka unodzimara wapasa. But inini I've got another view as well concerning my organization akaita sana Zifa. And the post yaida kutorwa at that time. Izvezvo havasina basa nazvo, ndakatoona vaine the new Zifa president vachimuratidza stadium. You can still make impact without being a president. But this is what I actually think. Mapost akafanana neana president kuZifa kweya. It's a presidential post. Post yemuZimbabwe kuti uite president wenyika chaiyo unofana ngwangosvitsa 40 years. 5 O levels or degree or chi. Why? Chinodiwa a vision. You should be able to sell the vision. And then when you elect, you are elected into a position, not qualified into a position. Kuvoterwa chete. Vochontinga nje kudayo. Chandakaona ni pazvinhu zvazviyasiko. Inini ngachinge ndiri president inini. Andifana kumboita accountant. Andika kuti accounts kuti ndizonzi nini bozi ndingotsvaga accountant. Andifana kumboita accounts nini. Waenda peza accounts ndoda kuita maybe chiko. Ndizvo zvoda kuita futi. Ndifana ndakaita kari degree futi. Ndizvo pafana kapenda vanhu vanonga vachizviita imomo. Ndo patiri kuti manje chionai. Vamagaya does not need my O levels
for him to occupy that position. Exactly. Actually, we are lobbying for my reforms into my institution akafanana nazifa. Yekuti kana president achi-electwa kuti we are going to elect vaivoterwa. You would vote for Hanzi Nqobile Magwinzi, you would vote for Chiangwa, you would vote for Ningi, you would vote for Chiyandeze. You are voting. Iye semunhu ane vision achaya neteam yake kana kuappointa ite kana paruda kuitwa administration kuna vanhu vane MBA in business administration nchi kana pati accounting zvakutaura kune vanhu vanouya chichi vanenge vari muningiyo iye chake vision kuti if he is able to build 3 stadiums now anditi that's the vision he has got for his own organization, for himself. What more vision ainayo for a body yenyika yekuti anenge achibatsirwawo nehurumende nechii iye angoya nevision asi akunovaka bhilionzi building. Bazoona pana Prophet Magaya arikuita zvemunhu wekuti asi successful ane zvinhu zvati ane marecords atokwanisa kutreka kuti kumashure akamboitei. You find kuti zvinhu zvakatoita zvakatooma kudarika kungoita president wezifa both ausikuya kuzobuilda zifa. You see urungoya ningi Kirsti Coventry is the minister ku IOC International Olympic Committee. Hatinamboona vachibvunzwa about ma O level. Hatisi kuti havana. But havabvunzi both from hatinamboona vachibvunzwa. Vakaelectwa IOC ku Switzerland. We put too much emphasis on O level. And if you check it, no, I don't successful to Banama. Scott Cooper was zvakazotaura. Akati ini vakatozongondibhitira vana vechikoro but topa nawe baba. And you find what is he doing now? Pauziva president ndo pandaitoda. But problem yakangoitika vakangondorwa nenyaya yechikoro. Pauziva president ndo pandaitoda. But problem yakati kuti mama vakangondorwa nenyaya yechikoro che. You see, Scotland is zvichitakuta zvemaclub arikutopisa zvaizvozvizvo akarongeka in terms of maybe the way vanolonja zvinhu zvavo kana pakalonja jezi ravo mabhazi avo and everything structure zvinhu zvavo unoyasa kuti vanhu vakarongeka but muridzi wayo haana kufunda ende munhu anenge achipinda paposition iyoyo haasi kupinda for the sake of the salary what he can afford. Anoona naTrump vakanzi vakapinda vakaramba masalary vadangoita kuti zvinhu zvifambe animona. So I think kuti zve-O level we place too much emphasis kupasa kuchikoro. Ini ndakaenda kuchikoro ini ndikatozochisira panzira ndaona kuti why because vanhu vanenge vachingopasa zvinoita kuti vanhu vapase kazhinji kacho it doesn't necessarily mean kuti you are wise. Wangopasa kune vanhu vane malicense but they are bad drivers but because unokwanisa kupasa dheira zvoirorosvika but doesn't really make you a good. Musi exam munhu kuchikoro unogona kukrema but it doesn't make you have a vision. You say inini muform 4 vandakadza nawo form 4 andika vaigona vese avakutambura zvisingaiti andowazvona. Saka sometimes tofanira kungoonera kuti achifunga kuti zvazvanzi kuti ugarike mulife you need 5 O levels. Vakagarika vachane 5 O levels havana. Ini ndine 10 O levels banaba but I'm struggling. Not only 10 O levels, 3 A levels. You get what I mean? Of course, degree ndakazorisiya ndaona kuti no ndezvekushaya. But that's the point I'm trying to make to you. Kuti we need reforms kuma organization akaenda sana zifa kuti vaincorporatewo vanhu vane vision, vanhu vanonyatsooneka kuti izvi ndo zvavari kuita zvavari kugona. Tombovapa mukana kuti ava chimbopinda yapa tione. Imagine vacho vari kutamba bhora vacho they don't need 5 O levels. They just need kurowa shot rakaipa. Then vari kufanira kuvamanage onzi ari kuda 5 O levels. No, ina think zvangu andika. Chinhu chikaichi chinofanira kuti ma-reforms ambovhizitwe futi vanatotadziswa zvinhu mafacts olewa apa because munotoluza munhu andika ane passion nezvinhu izvozvo ane capacity yezvinhu izvozvo just because mungotarisa kuti haana 5 O level. Kuna mwana waidzidza kuzvikoro zvavanga asingadi vanga vasiri serious then ozorealiza no chikoro chikaichi ndakachitadza zvangu but also ngaine muono. Saka ndaona akaita sana Magaya though handina hangu pandakazonzwa ivo vachikonfirma handina zveshuwa maybe ndikona ndanziri politics you know kuti ukona kuti apostle vaikona ngakupinda pazvinhu zvekuti matambiro akaitwa chinhu ona ngasisiri chokwadi but that's because ivo
vanenge vakabhadharwa kuti Apostle wachibhadhara. sisaposwa vachibhadharwa wakutotanga kutokuhita Musoro. muhita musoro but maybe prophet because 5 levels zvochinhu chakaoma to be honest Life ndo yakatooma. life ndo yakatooma saka iwe semunhu Mozikana wapedza zvekumba kwakoka. Uchiteka imbovaka mastadium. obva waita Vanhu tinofoira zvekumba kwedu chaizvo. ndozvikutonyanonetsa No 5 levels. Kupenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Ladies and gentlemen, remember tichitsvaga masound experts vanonyatsotiisira beautiful sound system in this beautiful kombi yajournalist, and we found them in Kadoma. Vakomana vanonzi spoil vanoita macar radios, macar spoilers, macar robbers, manudge bars, zvese zvamafungira, mabhampa, macar radio, macar tint, macar wrapping, ma-LED lights, manudge bar, ma-tow bars, ma-detailing, ma-seat covers, ma-exhaust and software, what munavabata panhamba iyi +263 777 090 817. Posta ravo ndarisa pascreen. For me, ndakakwanisa kuvaconvinsa kuti vandiisire sound system. Manudge bar vachandiisira, zvese nematindi vachandiisira kana ndanyatsogona kuvanyengerera. So I just want to show you guys sound system ravakandiisira mumota mangu. Mungonzwa kuti rakamira sei. Vanda kuvawana munowana pashop number 17 Wedzera Complex kuKadoma. But kana muri around arari manakirwa negraft vanenge vachiita, munongobata nhamba yandakudedzerai neposta riri pascreen. Saka kundai, come yaone what they did for us. Uyatikuratidze panapa there is an Android car radio. Cameraman wacho ari kufamba steadily mukuiona. This is an Android car radio, matwitters acho zvese zviri kumberi. And then this is also kumashure kunoku, as you can see, pane a subwoofer rine mapioneer Twitter this star sound amplifier. Tichaisa maseats, once taisa maseats zvinhu zvobva nyatsobuda zvakanaka. Maspika ari apa ma-XTC. So I'm going to ask Kundai kuti uye nekuseri kunoku kuti vanhu vaone ma-XTC speaker edu tichiridza the song that we want to play. Mirai munzwe nhamba parapa. Apadi kuzonyanya masuva ese kutange sapa chimboparamba pano panoraya pa panoraya pa. I think manzwa hanzi panoraya pa. So ma XTC subwoofer maspika aya vanokwanisa kuaisa futi mumaroofing, but then naita handisandaisa masitting chichi ndakamboti vambomira. But these guys, they are the best at what they do. Contact them pamanumbers abuda pascreen, shandisa flyer pascreen for anything that you need concerning macars nekupimpwa kwemota. Vabatei vakomana vespoil.